Bernard, unofanisa kuti tsanangurirawo here zvakaitika zuva ratsvitsa pachitiko chinonzwisa tsitsi kuzonekwa mumwe wakuru nebasa vachishaika pakaitika rebotcat? Ya, zvakaitika nezvekuti kufunga mapast 5 ndakatovata ndakaona magadha achimhanya achisvika pamba vachiti varungu vavharirwa mumba nemaropwa uya marobarisi. Past 5 dzemakuseni on manera dzemakuseni vachiti kumurungu kwauya marobarisi varungu vatovharirwa mumba. Medhimu vanenge vatopfurwa nepfuti. Then ndobva ndabuda ndobva ndachaira polisi yekuBeatrice. Vazhinji vacho vandaichaira vandaitaura navo vaiti vari kumba but vaiti takuta kuti mapurisa aite sei auye ikoko. Ndobva ndabata futi umwe murume anonzi Mushipe uyo anoita basa rekutenga mombe muvarungu vemuBeatrice. Tikati kana uchikwanisa bata varungu vaunoziva kuti vamhanye kupi kumatravini because varungu vavo vaingirwa nemarobarisi vakatovharirwa mudzimba izvozvo. Kwatorera pfuti zvokuti hatisi kuziva kuti medhimu vedu vari safe here kana kuti chichaitika. Then ndabva ipapo ndobva ndafamba manje kuuya kudherapo. Ndakauya nepapo apo ndobva tokutisa ndasvika apo ndakatanga kufonera medhimu makuru apo. Ndikabvunza ndikati muri safe here medhimu? Vakati am safe. Ndisingazivi kuti mwana wangu nemukwasha wangu vari sei kumba kwavo but inini pacho zvangu ndiri safe. Ndikati okay. Ndobva ndafamba ndapinda mupadhoku irapo iyo ndobva ndafamba kusvika apa pane zvimafidha zvirapo. Saka ndaitarisa kumba kuchida kuona kuti kune mamovements here evanhu kana kuti saka hapana chandakakwanisa kuona. Infact ndobva ndazoona varume 2 vaiva kufamba vachidzika nekumapuranga ari kuseri kwemba yemurungu vachidzika vachienda. Then ndobva ndaudza mumwe wangu ndaendinaye anonzi Inoki tikati shamwari vanhu ava vanofanira kunge asi magadha vanofanira kunge variwo vanhu marobarisi akutoenda. Then ndobva ndadzoka kunoko ndobva ndati kuna medhimu ndakufunga kuti ndijambe fence ndisvitse makii nepawindo tikwanise kuvhura gedhi ndibude nemotikari ndione kuti mapurisa aya pamuwasha ya transport kana kuti chiona kuti toita sei. Then medhimu vakati okay kana une shuwa yekuti kunze kuri safe ndakubuda inini nemakisi. Saka medhimu vachibuda uku inini vasati vauya kuno ndobva ndatenderera kuseri uku kwemba yavo. Ndobva ndaona medhimu mwana wavo vakavata chinhambwe about I think 40 meters kubva ndeve ndiri. Ndobva ndati kuvanhu havasi medhimu vakarara apa. Ndobva ndazomhanya paya ndobva ndazikubata medhimu kudai so kutenderedza kudai ndichitarisa maziso ndikatoona kuti medhimu vatoshaya. Then ndobva ndatodzoka ndobva ndasikumedhimu avhura gedhi ravo apo. Vakapfurwa pai medhimu vangu vakapfurwa apo pachester kune side pechest panapa. Ndobva vakapinda nemabullets acho ipapo. Then ndobva ndatora motikari chida kuti ndione kuti mapurisa acho ari kukwanisa kuuya here kana kuti. Ndobva ndasvika pagedha mapurisa anga apo pagedha vaine pfuti yekuBeatrice. Ndavati varume tisati taita zvakawanda marobarisi handina shuwa yekuti aenda kuri. Kana muchikwanisa ngatiendei nerodhi yekuwest uko togona kana vaine motikari because ndoshuwa yekuti vaine motikari togona kuvabatira kuseru. Vakanzi mapurisa hayo wekuti ndizvo hatikwanisi kuti tiende koko because
tindoda kutanga tanyora statement vakatoramba ndobva tazouya nawo muno mapurisa aya vakutanga kungotendera vachibvunza ani munguvaziya mapurisa vachibvunza zvavaibvunza ndobva member nchaji azouya kubeatrice ndobva abvunza futi vanhu vachona vaonekwa here tikati inini vanhu tavaona vavaenda nepapa sikanzi kuvabva abvunza mapurisa koimi mupamaunzwa kuti vanhu vaenda nepapapa sei musina kukwanisa kuti muite sikanzi hatina kumbunzwa information iyo yekuti kwaonekwa vanhu vakandirabira pamberi pashefu wavo sikanzi hatina kumbunzwa information iyo tikati okay sikanzi saka chiendeke motora imbwa yacho yamadzosera yamama wainayo yachona Beatrice munotora kuti muite muronde pafambwa nevanhu vacho ipapo tobva tamhanya kuenda kuBeatrice tobva tanotora imbwa iyi tobva tauya ndazofamba apa mapurisa ati kuti chitedzi neshuwa tsoka dzavo takazoona vaitofamba musaigadi yedu inobva paseri pemba ichienda nerodhi kunonzi kuringa kune rodhi ikoko inobuda kutara uko wakaenda nako vaitofamba mwari pasaidi bva wapinda musango riri ikoko bva tsoka dzavo takapedzisira kudziona parodhi rodhi yacho atiri kutaura iyi saka zvadaro mapurisa abvunza vamwe wanga ari padhuze ipapo nonzi pasaidi perodhi so pane dzimba dziri ipapo nonzi hamunawo kuonawo vanhu vakadaidai vantu vamusina kunzwisisa here kuno chatakwanisa kuona isusu motikari honda fit yeblue yapfuura apa asi yanga ichimhanya zisingaiti honda fit iyo ichienda towards kutara ibva ichienda saka mema vakangowanikwa vakazvanigo vari kuudza kuti medhemu wakazoikwa here kana Sorry? He's asking whether the madam was buried or not yet. She's being cremated tomorrow. Tomorrow? Yeah. Okay. And we'll have a memorial service when her husband's better. Okay. Yeah, she's being cremated tomorrow. I got the information today. 2 o'clock tomorrow. Okay. Chidzova kwamuri zvinhu zvakaoma kushakirwa naemployer tingati munhu anenge achipa vanhu mabasa memwenyu anga ari munhu akaita sei mashandiro amaita nawo ya inini zvangu bva inini ndichipinda pano basa ndanga ndiri driver saka ivo vachiuya pano vachiiskutora nzvimbo yamedhemu wavo mai vava vakuti ivo ndo vakushanda neplus vakandisurprise vachinditi ndafunga kuti uite furumani wangu saka kubva pavandiita furumani ipapo kusvika vashaiki aiwa tanga tichishanda zvakanaka zvisingatomboiti nekuti otherwise pamwe machemero andakaita pavakashaika kana hama dzangu dzimwe dzechaidziya dzandambochema fanira machemeriwa o ndakatoona kuti ndaraskiwa aiva vaindifarira ende taiwirirana taitaura zvatainzwisisana tichiitirana tiri vanhu taimbosvika pakuti togumburisana asi zvanga zvisingatori time taigadzirisana saka takarwadzirwa zvisingaiti kana nanhasi kungoshanda kuti mani tikarega kushanda purazi racho rinoita sei but hatina kana power tobirwa kuti understand kana pachipatika chiko chikadai izvezvi kutoshanda muri kutotya pamwe kutoti kana maimbovhara mombe dzeina 7 makutovhara na 4 o'clock hamunoti ni zvakamira sei ipapo chimbotudze panye kutya vamwe vashanda vari kushanda sei pandoona patasvika kana kugedhuko havatombozeza for them to approach us and us to approach them. I realize these guys are terrified, so I have to talk to them nicely, introducing myself, showing them our identity cards, to say, may you please kindly talk to the manager who take us to the owner of the farm, investigating on an issue that took place here at the farm. So vamwe vakurama says nyaya dzekutya pamutono kusvikirwa futi security yawe zvaita sei inozviti kutaura chokwadi hatisi safe tiri kutya kuzi hatisi kuziva kuti kuzi vanhu vakasvika panapa tine magadhi but vakakwanisa kuti kubata magadhi edu kusvika vasvike pakuuraya varungu vedu saka kana tichipapurazi paine magadhi teichiti takachengetedzwa saka kana magadhi achikwanisa kubatwa kusvika pakuuraya kuwana varungu vachiurayiwa at least hatisi safe purazi nevakomana vedu panapa vanomukana 1 o'clock kuti usiku vachia kubasa vekushanda kutero ndikunzwa kuti vari kutotizana pachezvavo munhu kana akamuka zvaakaona munhu achibvawo anototiza achimbovunza rimwe vanhu vanhu vaiva chero vakaona magadhi edu iwayo usiku vari kutiza
saka munhu wese in fact ari kungutya, munhu wese ari kungoti muinfi hapana chakambonaka kana one time. Vamwe vade kuziva kuti panapa pangaita vanhu vakawanda zvakaita sei vamunoshanda navo, kuti vanhu vaone zvakurasirwa maita kuti murungu tachishanda tiri vanhu vakawanda kudai, ine nhamba ichiti ngaisvike kumangana vashanda panapa directly. Panapa vashandi vedu vese tiri 25, tozoti vakadzi vamwe 6 to make 31. Vashandi vese vanoshanda panapa vese plus magadzi vayo. How many guys do we have here? I'm not sure what the total number is. Probably about. I've lost a bit of touch with exactly the figures. So that's fine. Yeah. But quite many. Vanopiwa chikafu na medium. Musuwa 15 wego katine ration, a very big ration yekuti pomwe munhu akwanisa kuitenga kupa munhu. Sano vese vanhu vavari 31 vatataurawo receive that nutrition. Saka ndo nyaya yacho iripo. Mukoma Clyde, munotsanangurire zuva rakaitika chitiko ichi, imimi ndimi mumwe vangu varipo pabasa ndizvo? Inini ndiri koporo vakomana but ndanisiri on duty, mumwe wangu akakuwara ndiyanga ari on duty but akandifonera na 5:04 machiti vakomana handiswakaona uya kuno kundibatsira kutsvaka vakomana, then ndakauya ndichimhanya kubva ndasvika mupadhoki inotywa maternity padhoki pasera apapo. Then ndasvika mumaternity padhoki, time dzodzo ndiri mumaternity padhoki ndakaona vanhu vachimhanya kuseri kwemba uko. Saka vanhu pavaimhanya mombe dzakabva dzatanga kumhanya, saka ndakaona uniform ndokubva ndakashamisika kuti wai magadhi edaro kuti ari kumhanya. Time dzodzo ndopa ndakanzwa kurira kwepfuti kairira 3 mashots, ndokubva ndagara pasi kuseri uko, ndokubva ndachidzokera kumashure ndichida kuti nditendere nekuseri uko. Ndichisvika kukomboni ndakasvika mumwe vamwe anga abatwa arohwa ari pamba pamukoma Bernard ndigadhi. Ndigadhi. Then ndobva ndichisvika papo ndatanga kubvunza kuti ko chii chaitika apa, kuti kwaya matsotsi but vakapfeka uniform yedu. Saka tanga tisina kuziva kuti vatorera mamwe magadhi edu uniform. Moment time iyo ndakatanga kufona but mukoma Bernard ndakwanisa kumuona because anga atobuda kutara. Ndokubva ndazosangana nemumwe wachena futi kati anga abatwa futi ipapo. Akatiza zvekare vakasangana achiti kune magadhi kune matsotsi ane pfuti. Time iyo ndo time yatakatanga kufona, takafonera murungu wedu tichiti atifonere because handisina kana panguva iyo handisina namba dzepolisi, ende munhu anga namba dzepolisi ndiye mukuru wangu anga abatwawo futi, ndiye akamaniso pakarira pfuti anga atoriwo padhuze uku pamwe chete nametemo vanga vari kuseri ukuko. Saka ini ndasina namba dzepolisi ndakakwanisa kufonera murungu panguva iyoyo, ndokubva murungu ati alright mira tione kuti tichaita sei. Saka moment time iyoyo ndopatakadzoka, tichidzoka kunoku takasvika pavakasvika apa vapfuura medhema ashaya vakabva vakurosa kuenda uko. Isu ndopatakazodzoka vabuda vaenda, takabva tasvikoona medhema afa paseri apa. And then vakomana 2 vanga vakasungwa vari mugadroom, vanga vakasungwa vakatsimbirwa musoro vakaiswa kukuona sumu, vakasungwa vakaiswa muoko wavo kumusana, vakasungwa nemashoeless, vabva vasungwa nemabelt avo ndo anga vashandiswa kusunga muromo netambo. Matochi atinoshandisa ane tambo, saka vanga vakasungwa netambo dzematochi dzanga dzakashandiswa kusunga makumbo nemaoko. Then vabviswa mauniforms vangosiyirwa masheti, matrousers akaenda nemabhachi akaenda, vangosara vasina vakangopfeka hembe dzavo dzanga vakavirikidzawo. Then ndo zvakaitika panguva iyoyo. Marabasa mukoma Clyde, tinzwi mukoma kasimba stand yanizvo seka dzikadova kuma Teresa makwanisa kunguti tsanangurirawo zvakaitika musi wakaitika chitiko chinosuyisa pavanenge vachivhiringidzwa kupfurwa vakuru venyebasa. Chokwadi zvakaitika ndakaenda kupatrol maternity mutaura nemukomana uyu ndichinopatrol ndomandakanga ndiri inini. Mushure mekunge ndaona tochi yemukomana uyu airi mumadryers make maanoshandirawo achidzoka, saka ndakangona kudzima kwetochi yake ndikangofunidza kuti mumwe wangu anga achipatrol. Saka ndakazobva kumaternity
was something past 2 ndichisvika inini handange ndaziva kuti mukomana pakapinda mugadroom ndo makangosvika aita sei achibatwa nevakomana vaya because ndiye mukomana akatanga kubatwa ndakatongozosvika mukomana waitoita atosungwa mashure nemakumbo muromo wake anga asati asungwa but maoko nemakumbo angatosungwa kudhara saka indakangosvika achindinongedzera futi pamanza panapa akandirova netochi zvokuti wangosingakwanisi kuti uone futi kuti akapinda zvinhu zvakaita sei vachinditi uya urari pasi akandinongedzera futi pamanza panapa saka ndakangoinamapistoni mafuta twangodaiso kuti mafuta aitongatora asi umwe nomwe anga nefuti yake varipo 2 ndichirara pasi vakabva ndisunga semu zvanga zvakasunga muwangu kumakumbo nekumaoko ndobva tazosunungurwa mabelts edu atati taita futi muromo ndobva asungwa semu muromo ndobva tisunga vanzi hatisi kuda munhu anotenderedza musoro saka time iyoyo vakabva vatiti imi munoshanda sei panapa tikati isusu panapa tinochengeta mombe ndoshandira kundochengetawo mombe kana inenge yatadzawo kubereka tinodaidza vanobatsira mombe idzodzo kwanza muri kunyepa saka ndotime vakatanga kutirova macho iyoyo vaishandisa mabutton stick pamwe pacho vaitoshandisa bhutsu vachititsika edu isusu ekubasa aya saka vabva potime so tiri pabhutsu bhutsu idzi tingati masneaker here kana kuti injombo vaishandisa atingati sneaker sacho bhozi yairwadza bhutsu yacho yaitoradzwa bhozi pamwe pacho vaitokunotsika musoro kana kuti pakati pemusana apa ndotai kadzikiro kavaitiita kazhinji kacho saka zvazvobvapo vakabva vazoti bvisa uniform ndobva vapfeka ivo uniform iyaya takasiwa sheti chedu ndo yatakasara nayo majombo nebhutsu dzeumwe wangu vakabva vabvisa ndo dzimwe dzacho dzavakabvisa mashoeless ndobva vakwanisa kuzotisunga dzimwe dzacho tambo hatisi kuziva kuti vakashandisa tambo dzakaita sei kuti sunga bhozi taingodzidaiso kutosungawo zvavaidai kuti tiite kusvikawo kuma past 5 time yakasvika mukomana wedegard achiti nhau yakatanga kuitwa mangwai isi takabatwa mapast 2 saka pfudzi yazorira past 5 saka zvakaita 3 hours ari mumiyadi vainesi kugadroom saka vakazoti bvisa uniform ivo ndobva vapfeka mauniform ayaya saka time yakazouya mumwe wedu ari wedegard madochinjana mashifts takuda kuchinjana mashifts in fact isu taifanga kuti tine mareports atinoita na quarter to 5 tinonge fanga kuti tichisangana kuteri bosi ndokwatinopa mareports edu ikoko saka mukuru wedu akabva aona kuti kuvakomana vasei vanonoka saka wedegard angatosvika already kunoko akabva akati vakomana vakamira apa sei vanonoka nhasi kuenda kumareports akabva auya saka akabva auya achita zvezvo majokes achingoti kuwamo wangu chii nhasi muri kuita sei saka vakatozosvika vachimubata uko vachiti muri kuita sei chichi vakutotanga kurwisana naye saka anga asina kuona mafacebook vangu vakadhonza makepa avo vakati sevakavhara kumeso kudai saka pakazoona kuti mafaces aya aitoita nharo kuti vakomana munoda kuita sei kwemimi musadaro chichi akutoda kurwisana nawo ndipo vakazobuditsa futi vakumunongedzera futi mukomana waye ndobva varara saka ndipo vakabva vatanga kuita sei kumuchimurova manje vamusunga bhozi anga arara ndobva vatanga kumurova mukomana wayo saka atingi kuti pakumurova kwavaiita akaita noise mukomana chinji usaita noise nyarara vachimunongedzera futi zvishuwa mukomana waye haana kuzoramba achienderera mberi ndipo pakabva pasvika mukomana kuno kuteri ari ndigadi futi achisvika kuseri uko haana kuziva bhozi akangoti vakomana akarara pasi maybe mumwe wacho aita sei pane arwara bhozi vangu vakapfeka majaketsi edu hembe dzedu dzebasa pakabva uye akangobva apinda achiuya pakasvika angosvika achimunongedzera futi vachimutirara pasi ndobva vamuita sei mubva musunga futi saka mukuru wedu akazoteera kumashure ava 2 vanga vatorara pasi kudhara isu taingozvinzwa bhozi yaiti mugadroom hapana chataiona saka pakapinda mambosai tofunga medium vakabuda uku nenoise vainzwa noise yemu uya airohwa uya aita noise achinzi nyarara usadaro saka ndofunga vakabuda vakabata vangwa nefuti saka zvimwe zvaitika kunze taingoita zvokunzwa takavhariwa mukati saka time yakapinda mambosai vari kuti hanzi vakandimhanyira vakomana vaya vachimhanyira medium hanzi ndipo vaitopinda pagedhi iri panapa iri vachiuya iye uyu mukomana achimhanyira vachisangana namedium saka I think kuti ari kuti hanzi time yavakakoka futi vachikoka futi vari kuti ava vakomana ndipo vakabva vatoridza futi time iyo vachitorwa medium hanzi ndipo time yakadona
nevaiona ipapo tinganyepo posiso hatina chataiona isai takavharwa mukati saka tingati isu takatozongoshedzerawo zvese zvatoitika izvizvizvi ndokuzoshedzera vanhu kuti vakwanise kuzotita sei kuzotisunungura ndo chituko chakaitika ma-E3 mashotsi akarira atakazwa isu but pamashoti 3 kuda kuti type yefuti dzakarira akarira type dzakasiyana mashotsi akarira but type yefuti yakatanga kurira inoratidza kuti yanga iri diki yakazorira ndofunga ikokupedzisira kuti kipakati apa yanga ine sound imwe yakasiyana yakatanga kurira ngati ndo chituko chakaitika makasimba ndoitwa Evans Madzishe. Koma Evans mukwanza kuti tsangu uchapu kwenyu matikira zvakaita ini ndakabuda madryers mupaddock pasera ma 2 to 2 ndichibuda pakagedhi saka mumwe mese unondabatidza chilight ndakudzoka kugadroom ndakuchidzwa ndikati mubasa mangu muri bhori kandidzime chilight handina kuzota komana wangu atodini ungandispota kudhara saka ukaita ngoita tumashawa titombo ndikati radio yangu ike inotaronza haidi mvura ngandimhanya kupi mugadroom ndiri konodi yangu ndigarepo ndichingosvika mugadroom panepo ngotunga kupinda pachidhoo pacho dai pane dombo ndagarepo handina kuita kana kuti 5 minutes kana 3 minutes ndingoenda dini ndatosvikirwa paya rara pasi nedumbu ranongedziwa futi nechi light randirwa maziso hazvoti kuti ndione mafesi kutonga wamirisa ndinodini handina kuona pangwena nzira pasa ndangoteera zvadini zvataura ndandaona chifuti ndateera pa ndatora rangu paya ninze bhusi dzakutodini dzakutobviswa ndikati rega ndikodini rega ndikuite zvodini zvotaura ndize ndatosungwa maoko kuseri makumbo akutodini akutosungwa ndangoti rega ndidini rega ndikosiya waita zvauri kuita saka panguva ndasungwa ndasimudzwa ndichimire saka radio yangu iyi yanga iri pamwe apa necellphone zvadona saka panguva yazvakadona manje vachi vangodini wazvitora nandauradzikwa kuseri ndaradzikwa kuseri kwegadroom kweva wakatora handizivi kuti chii chakandisunga pachananzo ndiri kusungwa kunzi makumbo aya nemaoko kudai zvanga zvoda kuita kunge zvoda kubatanidzwa kudai kumusana ndakarara pachi ndakatarisa nedumbu ndati ngawangoti saka panoita kanguva umwe wangu anga arubvawo uku ndongo yakamona kuti kune ari kuuya ndikati mbata saka tabatwa paya uya abatira mugadroom indiri kupi ndiri kuseri tisati tasanganidzwa ndichinzi medium wadiki vanogara imba ipi ndikati ndini mukandibvunza kudaroka murundiomesa nditi ndidini handizivi ndakapinda basa mai manje azapinda basa mai manje zverini saka ipapo ndaifunga zvinondibatsira ndati musi wa 10 but ndinofanira ngochiziva nekuti musi wa 10 uchirindirapo ndikati one zvinoitika varungu isusu tinopinda basa na6 ndikapinda na6 vanenge vamudzimba dzavo ndichibuda funa 5 vari papi handimbotarisiri zvese ndongozwa kuti vari mudzimba dzavo basa rangu riri bho noenda kumaripotsi kumukuru wangu kana pane chashata mukuru wangu andini anoripota kanzi alright kanzi ko uku kune vanhu vangano kudheyero chiriwa uku ndikati gadhi ari kwewani kanzi mfana nonyera sikona vanhu vangani 2 kudheyero ndikati 1 2 muri kuvaona zveshuwa matochi zvemuri kuona matochi kune 1 2 kune anounganidza mombe sezveri nguva yekudini yekukama neagadhi kanzi chiti kuzoti gadhi acho ari pano ndikati muprimis ndikapinda paprimis yangu ari uko yakwanizwa pandakagara inini but ndongozoti kune munhu aenda uko iye ndanoza bhesi rakanekadini rakagara kwanzi aiwa unonyepa mufana uri tsotsi tondairoerwe richitsikwa uku unzi uri kuziva kuti unzi urudini unoziva uku kuzi haungagari kauti wamwe kwamwe usingadini usingazivi ndikati aiwa handi achandoziva saka ndapedzwa kuti akudzoswa manje topatanzwa maredhiyo aya akuchiroerwa pasi maredhiyo akuroerwa ndofunga idombo here handina kunzwa ndaingonzwa saundi chinchudini chiroerwa but handina kuona ndingonzwa zvinhu zvakudini zvaurerwa pasi ndakuti ngawaite zvavandini zvavanoita saka foni yangu neredhiyo ndopa zvavo zvangodini zvangopararira papaya handina chandazotokwanisa kudini kuona panguva iyoyo ndazochiti kuma5 day guard akauya ari kuuya unoti iyo semunhu anga atrakwa neinform akati vamwe vangu vane mainform wani unokwakuya ukuindawo vanzi mfanarara pasi iye wakati vamwe majokisa vamwe vangu vamire zvakudodini zvaurita neni anotanga asina kuziva kaonawo vanzi rara pasi uye akapikisa vanzi fana tokurwa vanzi ini ndorova zvakadini zvakaipa zvakaita saka uye pakati ndorova zvakaipa manje handina kutora time ende handina kuzoti akarohwa nechii asi nanza saundi yekuti munhu adini arohwa kunzwa kati ndatoti ndikati uyu kutorohwa ka vanzi unoti wakararama wakadini wakapusa
uyangoudzwa ana acha ari kuona ende isu hatisi kutomuona asi tongonzwa zvoitika kunze time pepe mambo edu ndaingonzwa mavoice kuti mukuru dadini auyawo anenge akaredzera madam shi radio iri saka ndaingonzwa ari kuzha but ndisoti aiitei handina kudini handina kuziva. Saka panoita nguva mukuru dareza paipai ndinzwe patochema chipfuti ndotokwinya mumwe wangu ndichita kazeze ndikati iyo hawasi mambo ere wapfurwa zvekuti madam wangu auya uku ndaisina kutozviziva. Tangosara paipai vanhu vauya kuna madam paya vaona madam isangosara takadini takarara paya vanhu vava kutodzoka kuti havasitozoti vamwe vari kustriku topata zokwanisa kuti vhure muromo kudai tikwanisa kuitawo uruzha kuti dini tinzikwe titsunurwe to mafambira zvakaita paseri papa topata hatangumira kudini kuzivo zvatakaita ipa saka ndizo takafamba sei handina kudini handina kuziva. Chandakakwanisa kuona ndechekuti vane mashotwani pfuti dzavo netochi yavainayo iri pafu yoti kana kasvika kurova apa haukwanisi kuona kuti ndiani zvachose onda zvavanodanira kuti iyo inenge yatorova umu nongongoteerera nokuti angodzi tochi nepfuti ndati handingapikisi paita pfuti pamwe wakuda kutora chimombe totovapinda mfonza pamwe wakuda mombe kana tovapfuura chimhuka uku vado ndisaone katega ndini ndikanditeerere pamwe tozoonawo kuti zvinodini zvinopera sei kana ndinozoti mishini yanga iri kupi yanga iri muno tomapera zvakaita right. Inizvi maramira muri kuita ndiri kuona kuti muri vanhu muchiri kutotya ndiri muri kutofila severa ameno chinotorwadza nekurwatsika akakufila severa kuti muprimisi hanhu singangu hanhu ndetona ndikandatoudza mukuru wangu kata mambo kushanda nogona kuzodzoka pabasa asi zvekuti ndichashandira uko handichandi chakarwadza ndechekuti paita kufa kwemunhu hapanakidzi kuona chiono chakadaro kuti pfuti inochema haisviki sewaita kudanda padhuze toona kuti munhu atodini atodona saka unyatsa kufila comfortable ndiri pabasa ichienda ikoko ano zvisati zvasvika pandiri ameno mkongo imimo mukunzosiyo ngomaklive ndizvo amwenyu zvinhu zvikutovaremera imimi hameno zvinorema nekuda kwekuti pakaita chimbiro isinomera zvakanaka pakafa munhu saka hazvinyatsoreruka kune ari kuita zvaari kuita but zvinenge zvakuda kungoti tingoramba tiringori alert nekuda kuti zvakaitika asi hazvinongorema hazvina anoreruka even nyanguwo zvakagerwa agare asi hazvireruke hazvina kunyatsoreruka zvinenge unenge unongofunga dza unenge unongofungira kuti handisii safe panapa but unozonga ungotirika ndingoita chi ndingoita basa but safe checho panenge pasina plus unenge ungochira kuti apa neapa zvikadai so hazvizonyatsobuda zvakanaka safe chaichaya haisati yanyatsopo kuti hana dzine dzagadzikana haisati dzanyatsogadzikana. I understood that. Meaning to say there's someone who snitched, who gave those people information. I think the website guys picked it up already. Maybe, I don't know. Yeah, because there's no way those robbers would ask which house. Yeah. Meaning to say that a bit of information. Or maybe she was targeted by poachers. Yes, that's how it seems. Because she used to go after poachers. Maybe she was targeted. I don't know. Definitely, she was targeted. From my own understanding. Atikuna gadi akatsunzi iwe akataurwa nezita ipapo apa kunzi iwe wanzitanzwa kuti unonetsa stereki panapo ukaoma musoro stereki akatotaurwa nezita rake saka kushaya kuti zita racho navanga varinzwa nayo tasungwa chese umwangu vari padivi wakandira futi kuti yakoko kutokandira mamusana pake kuza futi yakandwa pa asi kuti ione manje tatakatira kuti zvekudai but futi yatokandwa pa pamusana pe tabatanizo notasungwa tadi takadai saka nzoti futi yakandwa wanzi iwewe katsikadwa ndi munhu akaoma musoro pano todini tofanira kuuraya saka zvinhu zvinongotinetsa kuti wakaziva sei zita rangu inini kuti tonzi madzishi wabva ukwano wabva ukwako yodini kuti wane correct name yangu ini saka zvinongotonetsa kuti no
kuti uti akonde apa but ipapo titanifungiza kuti